ngatiuye kwandiri. Uyai vese makaneta makaremerwa, panapa munobatsirwa nezita raJesu. Uyai mese zvirema nemapofu vanonamatirwa vachipora. Uyai vese vane matambudziko akasiyana-siyana munobatsirika. Uyai mese pane nguva Jesu ava mazuva kupedzisira. Jesu ava kuuya. Uyai mese vane matambudziko ese akasiyana-siyana. Vanhu vaMwari, Jesu kuna marangireti tariyai zvanepisa semoto. Uyai vanhu vaMwari, kuti maita zvakanaka, mauya zvakanaka. Munhu waMwari, madima achiringotendeuka masiyana nezvamakuita izvi. Munduudza zvakanyatsa kunaka mudare. Tarira mapfekero akaita so. Inhama iri kutokubaya. Ndagena zvokunamata izvi waziva. Zvinokupa nhamo izvi. Nhamo uda bhuzi zvawapfeka, masvina awapfeka. Isusu tori pabasa takapfeka takaita so. Panotorere umwe wene zvako zvokumutadzi kunamata. Zvinokupisa nhamo izvi. Hapana nokuona imai waMwari checheche ndanokuona udata sei. But hey, ndatokuwara nenyota mani. Kubva kusendi chingoparidza apa, hapana kana unonipa sendi kana 2 rand, hapana kana zvino zvinobatsira 2 rand kana 1 rand, ikono ndakuwara nenyota. Zvino ndotozvigara nditombozvirovera chirore, hapana ndiani anondibvudza. Hapana, zvakafanana izvi. Zvina nditosiyana nazvo, kabhaibheri rakasiyana nazvo. Hapana anondibhadha, ndatokuwara zvangu nenyota ndiri panapa. Ndatomborova zvangu kabhiya ikaka. Ndikandibvisa chibhachi ichi. Ndisiyana nacho chibhachi chavo, vanozondiona hayo. Ndanyatso kuzvirovera bhiya zvangu. Hapana anondiona izvo zvakuti hapana, ndikandisiyane nazvo. Atondibatsira mukomana. Kufira mahara hapana kana chandupa, hapana ari kundibhadhara, hapana. Zvebhaibheri ndatosiyana nazvo.